Pamakaenda kurobari ndiwe ngengori first robari wakapinda bva watokusangana nema1 That was my first. Successful. That was my first, and it was successful. Alright. It was successful, but later on ndo pakusungwa. Alright, but makatora mari ipapo. Payo ne 5.5. 5.5. Sama muri wangani? 34. Kufamily kwangu manje. Unaona kuti kana bereki wako achiziva life yako yonongochirarama nditi akazoona kuti no munhu akuchinja zvinhu zvakunyanya kuglita ndikunoona so like vakatombondibvunza like my mom asked kuti mari yauri kuita yakanyanya kuwanda uri kumboiwana kupi ngati no mama ndiri kushanda kupi kumaini andikunoona because kumaini ndokunobuda mari zvosvika wabata goridhe ka unongore mari yakawanda so ndikanoshanda kumaini but vakaisa question mark. I was implicated nemumwe co-accused wangu. So iye ndiye akasvikira vanga vari pa-wanted nemamwe marobberies avaitawo kudhara. So iyo pawakabatwa ini handizivi kuti because kubatwa kwavangaitwa angasina kubatirwa nenhau iyi robbery yatanga taita tese angabatirawo dzakewo so I don't know what transpired kuti azotaurewo nezverobhari so then 2022 yese taitraya kurambawo mhosva chitiwo pamwe saka iwo ramba mhosva chiti chii handisiti inini handizirini ndaingovawo netimu iri ene zveshowo ndaingovawo netimu zvongoti unongosiwa kangonzi gara patsono shamwari chikatongochaya iwo tikangongomutsa mota toita sei tofa taenda ndobva ndaenda kukoti ndakasamoniwa kuendeswa kukoti Gweru Magistrate Court ndikaenda kukoti vakomana vaya kwakutanga kunyepedzera kupenga kusada kuita sei kusada kutongwa ndikunyepedzera kupenga hawo zvaizvokuti munhu tiri mumasales anditi unotoona kuti amwe wangu abo zviri sei abo tapinda mukoti otanga kutotonge mnari kurara nepfungwa andikunoona novanonzi 2 doctors to see andikunoona so nandane imwe iri papendinga iyi yandisingatoziviwo then yandoziva iyi yandanda kuita sei ndakuseva so to my surprise pandakasvika kuGweru ndakazonzi I'm facing 8 counts nototaya kuexplaina mapurisa but avichashandi nyaya yachi yamukoti zvakune koti kuti ichione kuti zvechokwadi munhu wanga usipo. Right, wagwan people, wagwan everyone. My name is DJ Sparks and welcome back again. Yet another episode of DJ Sparks podcast. Mzoro nazi tinenya tina panapa inomanya inorwadza inosiririsa ndina mdzadzi yangu iri panapa yakasangana nema1 yanga iri mujeri for about 4 years right now saka akabuda inems as artist but azondibata DJ Sparks ndakasangana nema1 ndakasangana nawo saka kuti mbokurukuti mbonoti zvazvakamira sei chii chakanyatsoitika chaizvo but before usati ndamuintroduce asati tapinda daukudze guys ndifo muri kuona nhasi tine different setup tiri panonzi papyramid restaurant and bar panova panzvimbo yekuti kana uchinge wambofunga kumboendawo kumafura mhepo uchimbodyawo good food uchimbomwawo hwawa unenge uchitonhorera unofanira kumbosvika panapo womboparayirawo wombopatestawo aparasise road yacho inonzi uri muna along ED road opposite David Livingstone primary padhuze panext nepanonzi Rivstar Security ndo paunobva waona this restaurant yakanzi Pyramid restaurant mumbosvika ipapo apo you thank me later kuti DJ Sparks makuti ratidza masini chachayo kunomwiwa zvinotonhorera kunodyiwa chikafu chinonaka kachingeti first time akosvika panapo pasina kusubscribe please do subscribe kuita tisapotswe nezvinyowani nemalatest atinoburitsa zuva nezuva like nyaya tinayo panapa ndina Unruly Rossey Unruly Rossey right ndina Unruly Rossey Unruly Rossey vakasangana nema1 vakanga vachipomerwa mhosva kana vakanga vabatwa nemhosva yerobhari saka kuti nyatsonzwisisa kuti chichakamboitika kubva pekutanga kuzosvika azopinde kuzosvika azosevhe azosvike pakubuda nhasi tinaye ari panze aine freedom yake yakakwana but before changotanga nekumhoresa wemakore DJ Sparks. DJ Sparks varibo amuti ukuita sei? Ndiribo. Boere zvese? Zvese bo. A long time. Very long time. Isingaiti chaizvo. Wangwariwa. Wanofanira pesa kuona nditiko ndiji
It's 2020 kupera kwa 2020. Kupera kwa 2020 ndo pana pesa kuona. Alright, maybe muri Zimbabwe ngade kuudza ka short background kuti anombonzi Unruly Rossey ndeni. Alright, hello muri Zimbabwe. Inini ndonzi Unruly Rossey. Before my arrest ndanga ndiri mu music industry. Ndatanga ndiri vocalist, ndichivokawo mamwe ma artists anashanda nawo. Ndichitawo zveDJ ndikatanga kuzosvika pakutanga pakuimba again. So ndopana ndakasvika pakusanganawo na DJ Sparks, so takamboshanda tese for a short time back sometime in 2016 17 ikoko. Yeah, ndo zvanaimboita zvemusic. Alright, aiwa na ini nangu ka background ndokaziya but for the sake yaona ngwachiona. Alright, saka chichakazoitika music industry kumana 2016 ndatanga music industry 2015 ndanga ndichiri form 3 by that time ndichienda kuchikoro ndichibalansisa ndichita sei, so ndakasvika pakuti ndapedza kunyanya chikoro then ndobva ndatanga kushandawo pastudio pandaishanda, so zvinhu zvazvo down no music industry by that time yanga isiri zvayave izvezvizvi. Right. So ndakashanda ndikasvika pakuzosiya basa nekuti taita mashows but tisingazopiwe mari, so ndakatanga kuzviitirawo zvinhu zvangu chingohaselawo mutaundi imomo nchingohasela nchiyasela, so as time goes on ndo mumahasels imomomo noma ndakasangana nemafriends wandaitamba nawo. Takangosangana mahasels then tobva tatanga kutolinga but I didn't know kuti ivo vanoita nezvei. Alright. So zvese everything was poor. Zvese zvaiva poor. Shondiintroduce kumafamilies avo. Zvese tichitongowirana mukufamba ikokoko. So as time goes on ndo pakuti uri bro wangu DJ Sparks nokuzoti mwangu zvinhu zvangu zvakasheka mondijegawo. Mondijegawo but ozonzoti aiwa iwo mmene ndichikuitisewo mari andinoona mai tinoona mari uchizoona kuti hazvo chokwadi munhu anenge ane mari obviously madhiri ake anenge achiita ane bhegi, so ine asingatozivi kuti those guys vari involved muchii, so ndikati bo plus futi ipapapa futi ndinotiwo ndakaitawo unenge usimbiwo kuti ndizvishandirewo ndiri ndikawo ndada kunyanya kurilaya nevamwe. So tasvika pakulinga zvanzi no masister pane mi zvatinoda ngoti mungoite sei ndichida ngoti mungoite apo, so ndakawirana nawo wakato like angato my brothers, we were now family and takutoti tato family zvisepo ndopo ndakanointroduce kwa murobhari ndasingazoti vanhu vanoita zvinhu zverobhari kuti uchiramba manje hazvichaita waimbodya kamari dzavo zvese kumashure muchiita sei tichienda maoutings zvinhu zvese zvaiva zviri bo DJ zvekutoti kana music yeindustry ndikatoti aiwa kwasela kutori bo team iri tori bo andinoona. So ndo patakaita imwe robhari patakaita nawo then murobhari momomo pakanoparwa mhosva muno muHarare, then after that tikashiyana mari zvakanakisisa, so ivo vanga vaiziva kumba kwangu but ini ndandisingazivi kudzimba dzawo tangosangana nemafamilies avo ivo vari auto nemafamilies avo then you can go for lunch together. So alright, ndambokumisa mujani ndangonzwisisa pamakaenda kurobhari ndiwenge ngori first robhari yakapinda bva watosangana nemahwane. That was my first. Successful. That was my first and it was successful. Alright. It was successful but later on ndo pakusungwa. Alright, but makatora mariba paive ne 5.5. Sama muri wangani? Tatiri 4. Which means makabuda nemaguda. Takanga zvakabo tikatota but iwo manje kutora kwa vaita no papa sina mari tisingazoziva kuti iwo mari dzavaizorova vairowa mari dzakaita sei dzakawanda kusvika papi but kwandiri ndakatofara singatoiti ndikatoti aiwa zvinhu zvangu but kufamily kwangu manje unoona kuti kana mubereki wako achiziva life yako yonongochirarama nditi akazoona kuti no munhu akuchinja zvinhu zvakunyanya kuglita ndikunoona, so like vakatombondibvunza like my mom asked kuti mari yauri kuita yakanyanya kuwanda uri kumboiwana kupi, ndati no mama ndiri kushanda kupi kumaini
andinoona Alright. because kumai ndo kunobuda mari zvekufika kwanza wabata goridhe ka unongore mari yakawanda so ndikanoshanda kumaini but vakaisa question mark papo so one day in November 2021 kuma 1 am tatatoparadzana netimu rangu vatomboita tombotandira kuuti kwangu tikaparadzana zvakanaka so kuma 1 ndo pandanga shamisika ndiri kunokerwa ndikati ndiani zvikanzi ipolisi kurumidza kuvhura door ndobva ndanovhura door zvikanzi badza light ndobva ndabadza light zvikanzi pfeka tent ndopona katonoti chi mawana atotanga so ndakasvika ndikanopinda mota yemapurisa tikaenda kucentral then zvikanzi taura zvinhu zvakaitika so ndikabva ndaita sewo ndabva ndataurawo but 2 vanga vakatiza 2 vakaenda kwanga vakaenda vati vakazobatwawo later on so vabatwa kudaro ivo vakazobatwawo later sa isu tabatwa ndo tabva noiswa kucourt ranonzi paremand sawa iwe polisi yati mazobatwa sei I was implicated nemumwe co-accused wangu so iye ndiye akasvikira vanga variwo pawanted nemamwe marobberies avaitawo kudhara so iyo pawakabatwa ini handizivi kuti because kubatwa kwavangaitwa angasina kubatirwa nenhau iyi robbery yatanga taita tese angabatirwawo dzakewo so I don't know what transpired kuti azotaurewo nezverobbery iyi ndo ndakatomuona mumota so nguva yekuti tibvunza nemubvunzo panga pasina bosi papakatoshata angatozvimba kumeso adzoti arohwa so tasvika kucentral vakandibvunza zvese ndakavaudza everything kuti ndeke kutanga here ndikati no ndeke kuita sei ndeke kutanga vanhu vakavaziva sei chichi vanhu ndikavaudza kuti vanhu ndakatovaziva tatone time tichiita sei tichiziva nawo ndakavatsanangura everything ndobva patanga kutsvagwa vamwe 2 I tried my level best kuvapa information yavaida kuti vavabate but havana kukwanisa kuita sei kuzovabata ndopatanga vandaendeswa kuchikurubi that was in 2022 muna January ndo patakanzwa kuti vaita sei vabatwa but vakabatirwa kugweru vari kuhwawa so isu street 2 tanga tiri kunoku tatiri kunoku kwaRare so then 2022 yese taitraya kurambawo mhosva chitiwo pamwe saka iwe ramba mhosva chiti chii handisiti inini handizirini ndaingovawo netimu iri ene zveshowo ndaingovawo netimu zvongoti unongosiwa kangonzi gara patsono shamwari chikatongochaya iwo tikangongomutsa mota toita sei tobva taenda handikunoona so ndaiwadza kuti no ini ndanga ndiri mumota ndakatsanangura everything vakati but tiri kuda vanhu ava mukoti ndakatsanangura but zvakashaya basa because mari ndakatotambira mari ndikatotya handiri kunoona so ndakazotongwa muna January 2023 ndakaita 1 year 4 months ndichiramba mhosva ndairambira kuti ndandiri mukati ndiri parimandi saka zvinonzi wagara 1 year 4 months ndiri parimandi so vakomana ava vanga vabatwa vari kugweru vanga vane mamwe macharges avo akawandisa avaita so vakatraya kuda kundipinza pai mukati kune mamwe macharges avo so ndobva ndapedzwa so ndakazoona CID gweru ichiuya svika kuchikurubi ndatotongwa zvikanzi no uri kudiwa une dzimwe nyaya dzei zvikanzi handi iyo ndiwo wakasungwa nevakomana ava ndikati zvikanzi une dzimwe nyaya ndikati no handizivi zvikanzi asa iwo zvakuti wakufanira kutransfer from chikurubi to shurugwi ndakatransferiwa 2023 muna March ndopo ndakaenda kushurugwi ndobva ndaenda kucourt ndakasamoniwa kuendeswa kucourt gweru magistrate court ndikaenda kucourt vakomana vaya kwakutanga kunyepedzera kupenga kusada kuita sei kusada kutongwa ndikunyepedzera kupenga hawo zvaizvokuti munhu tiri mumasales anditi unotoona kuti amwe wangu abo zviri sei abo tapinda mukoti utanga kutoitonge mnari kurara nepfungwa andikuona nobva anonzi 2 doctors to see andikuona so nandane imwe iri papendinga iyi yandisingatoziviwo then yandoziva yananda kuita sei ndakuseva so to my surprise patakasvika kugweru ndakazonzi nanzi I'm facing 8 counts
notira kuexplaina maprisa but avichashandi nyaya yachi yamukoti zvakune koti kuti ichione kuti zvechokwadi munhu wanga usipo. So ndakaenda kukoti 2023 2024 akamboenda kumulondolozi kunorapwa achinzi achitanopenga mapepa akabuda zveshuwa kuti anoita sei anopenga. So bobva pasara 1 umwe pandakatransferwa handiti kuno kuti akasunga 3 mumwe akasarawo kuno handizivi kuti sei asina kukwanawo ipapapo iwo aiti anga asipo pamadhiri iwaya ino ndiri kuti ndanga ndisipo but ndapinzwa kapachi pama1. So ndakabva ndasara kugwerutanga ta3 ndikabva ndasara nemumwe tasara ta2. So prosecutor ndo paakauya zvinhu zvinangoitika unozoti mhepo dziriko sparks zvekutoti panenge pakaipa mumajeri umo munona zvinonoitika nezvekuti yes mumajeri but mune machaplains vanokubatsirai kunamata kunotodiwa zvototi vanhu vatori panze panapa so havana matirano vanhu vari mumajeri kujeri kunonamatwa kwete zvekutamba because pane imwe situation inongovatasa uku hakunaka zvekuti ngandimboende kana kumprofita weapapo kana kuti chi straight tungoita zvekunamata chete uchizvinamatira wega wega bozi ukasazvinamatira wega pana munhu anomboita sei anombokunamatira. So ini zvaindirwadza kuti ndine dzimwe nyaya 8 dzandisingatombozi even family yangu chaiyo vairwadziwa bozi vaitravhela kubva kuno kuHarare vachienda kuShurugwi zvese zvinhu zvakaita kwangone makore mangani ini pandakapinda mujeri I was 23 ndabuda ndane 27 years zvezvizvi. So ndakatanga kunamata kuti Mwari apa bandibuditsewo yes mhosva iyi ndoiziva yekutanga but this one handizivi ndoda kubudawo panze. I need a second chance of life. I can do better in life zvisinei nekupara zvisinei nekupara mhosva. So ndiri mukati imomo prison nozoti pamwe ndinotenda kukoti ndakafasta chitotomboda kutomboudza chidakumbodza Mwari because variko vatorimo mujeri vatetogara nawo vari kusevha mhosva dzavasingazive saka inini zvazvisingazoshamisi kuti ndazosevhawo 8 counts dzandisingazive dzidzi zvazvisingashamisi because varimo already vane mhosva dzavasingazive dzavasingonasonoti zvechokwadi munhu uyu ari totaura zvokunosotonzwa kuti munhu zvaari kutaura ichokwadi chacho but unonga mwenzi wakazviita. So ndainamata ndichibatsirwa nemapastors ikoko kuti ndoda kuti nyaya iyi iite sei nyaya ipere zvingoonekwa zvechokwadi kukoti kuti inini handina kuita sei handina kuzviita. So family kunotononzi mafamily weeks ukoko vanhu vekumba kwedu vaindibatsira kunamata mama vangu gugu vangu vaning'ina vangu vakamira neni mabhururu hapana kana 1 aibatikira vakamira neni. So ipapapo unoziva kuti uri mukati mejeri handiti unofanira kuita reconciliation nefamily yako kukumbira uregerero and stuff. Apa ndiri kuenda kukoti kandine imwe yakambomiswa ndinoti chazokudedza mumwe wako kana apora handimunona. So ndabva ndadzokera kujeri tiri kujeri. So family yangu yakauya kufamily week muri yese ikauya and everything tikaita reconciliation yedu zvakanaka. Unoziva kuti mujeri hamuwanikwe shamwari What do you mean? zvekuti ungawirirana nemunhu handiti but not kusvika kuti watoo shamwari yangu kana kuti ndihomi ndezvekuti ndihomi wangu tobva tese same line. Let me take you back a bit. Ndiri kuchikurubhi uku so inini kumusha kwangu kwandakazvarwa ndekwaMutare ndobva panoitawo mumwe wasu wekwamutarewo zviri sese unogara kupi tatsanangurana yakati pakuona pakati ndikati ndo same line here kumba kwedu ndaiti ndihomi handina kuziva kuti munhu uyu atoro nehidden achienda pamusoro pa. So akazoenda kunoba kumba kwagogo vangu mujeri momo akabuda ndobva aenda 2024 muna August because family yangu yakauya kufamily week muna August imomomo vakaita akafara everything zvaive zviripo zvose kunyanzofila kuti no at least my family yangu inondida koma ndiri kuita sei ndiri kudiwa despite how much I've messed up ndichiri kungodiwa. So iye ndopa akaenda akanotsvaga kumba kwagogo vangu akamborasika kusvika apawana ndobva anosvika kati no
tevana Rose kujeri chichi munhu abo arifoma chichi so gogo vangu welcome yavakapiwa nepresence wako yakushurugwi iye akavanyepera kuti mukadzi wemugadi jeri vakati regai ndimpewo welcome same yandakaita sei yatakapiwawo akati ndakuzoodha mabhero so ndazokasika kumuka chichi and stuff so handinyatsi kuziva kuti chakanyatsa kuitika chii kuti zvakanyatsa kufamba seinditiyo but sekuudzwa kwangu hanzi akabva anoti hanzi vakati ndikubikire sadza akati no ndikuda tii hanzi vakanovagadzira tii ndopaavha anoti hanzi ndoda kutenga airtime ndipewo dhola mari yakachinjika hanzi akavatevera kubedroom achida kuona pari kubuda mari ipapo so zvikanzi akazonovabira mafoni mari nehembe musikana iyeye akabira gogo vangu so takazonzwa phone call yakusvika kushurugwi ndakubvunzwa neverehab kuti wakambotuma munhu kumba kwenyu here kuti anobira gogo vako and stuff ndikati no hapana munhu wandakaita sei hapana munhu wandakambotuma zvikanzi gogo vako vakabirwa ndokuudzwa kwandakaita sei so apa ndakushanga futi kutanga again kukumbira futi ruregerero nekuzviexplaina kuti no ini handina shamwari nechindoona kuno kujeri ndimega munongoita sei munouya munhu uyu then I explained kuti munhu ndakamuziva sei angangoriwo home antogara kwamutare ikokoko but nekuda kongoti family yangu yakanzwisisawo vanhuwo saka ndosakanga kuti zvonini hakuna friends kujeri hazviiti zvekuti tinopanana mafone number mahouse number kuti tizosangane saka uri kujaja based on zvakaitika ipapo yes alright nezvakaitika ipa because ndandisingazvifungidzi tengoti tiri kungotaurawo nyayawo nekungosiyanawo alright zvazvaita sei so ndakumbira ruregerero family yangu yandiregerera ndakuzondoramba ndichidzokera futi kupi kukoti kudzokera kukoti so ndo pandakazodzwawo nedare kuti zvaonekwa kunzi zvechokwadi wanga usiripo pamhosva yauri kupomerwa ishi warasirwa mhosva dzawange uchipomedzerwa ndobva ndanobuditsiwa pa8 counts idzodzo but 8 counts dzaigona kuti atopiwe makore mangani sekona vamwe vangu vakatongwa ma39 years chifunga kuti inini alright ndaibuda ndaira sei robara itwe alright 39 alright saka iwewo ukapiwa makore mangani awakatongwa then ukazoseva mangani ndakapiwa 4 years pakesi yangu yekuhara ndapiwa 4 years ndobva ndaseva 2 years 8 plus 1 year 4 reparimand dzateta 4 years sandakagara muprison for 4 years saka unodza wakambobvisirwawo dzegood behavior dzekunzi vanokubvisira pa4 years ipapapa vakandibvisira 1 year 4 ndikasirwa ne2 years 8 vanokubvisira but still wakazongogara 4 ndakazongogara 4 pakuti imwe time yakapera ndiri parimand right muri Zimbabwe sekutaura kwatamboita kuti nhasi ndofunga muri kuona kuti tiri pa different setup tiri pa pyramid restaurant and bar and everything panapa zvikwadza kuti zviri on point zvese zvakarongeka saka information yakawanda ndofunga muchingonzwa chipa madirection emamwe ekuti zvoni opposite tidayatsonzwa manje address cheche sandina nzvadzi yangu ine panapa Diana kuti atitsanangurire kuti panapa pakambomira sei uye zvano offer zvinhu zvakaita sei vanovhura nguwai information is very important iyo kuti kana muchinge makuzouya musazodisappointike musazosvike zvisipo my sister, how are you? I'm fine, how are you? I'm good. How is life? Not bad. glow. Alright, maybe muri Zimbabwe ngade kuziya kuti zvoni panapa patiri panapa ndepapi chep. Okay, panapa panozi the Pyramid Restaurant and Bar. Our address is 68 McCleary, Eastleigh. It's opposite David Livingstone, or most of the people they say it's closer to Makassel. Yeah. Alright. I'm sure atizorasiki because patane number jajaita kangosecha pa Google Trove tangosvika chiona. Alright. Saka novhura time ipi? Okay, from Monday to Wednesday, tovhura from 11 to 10. Then from Thursdays to Sunday, it's 11 till late. Alright. Ko type of food yamunobika panapa inowanika panapa? Okay, type of food tino
We serve Congolese dishes, Alright. local dishes as well. Alright. That's what we serve. Alright. Shinchitangira maprizes akamira sei. Tino afford away na Sparks. Mageto yitse kuchitungwiza no afford away. No, our prices they are affordable because to tanga from $5 and above. Alright. Yeah. $5 and above. $5 and above. Alright. Kuma beers. Akamira sei kuma beers. My beers, my local beers, they start from $2 and above. Then my ciders, my champagne, do my cocktails as well. Alright, asi pane unonza upo ere unonza umwe pana kana kuti even unoti mahenesi tona ngomamwa pana mahenesi mnogona mama but chamsingamwe mascad you cannot you cannot drink mascad. Alright, mascad ndo anozoshayika. Yeah, mascad netumbukano. Alright, koma weekends anangamira Rossey. Okay, our weekends from Thursday we do Thursdays we do karaoke. Alright. Then Saturdays we do rumba night. Alright. Then Fridays we do live bands. Alright. Like an what do you call this, live House of Tones. Alright. We do reggae nights, we do rumba nights on our weekends. Alright. Right, muri Zimbabwe ndofa muri kunzwa kuti panapa pakarongeka ende pane maprize ari affordable ekuti chero isusu ana Sparks tona ngoyo panapa takatobva panapa tichisekerera pasi pari cool zvekutodaro. Right, any message amungade kuudzawo maclients enyu before? Okay, for my clients here, do Panapa we have good service. Our food is very nice. Maybe another quick experience. When I test out my Congolese food, yeah, you can actually come. We can actually tell you and unyatsonaga aju. Alright, ko tipa makongo something food yubabo. Nda api ari mukurumbirawo yekuti ndangosvika ndakadhumira zvino ndangoti ndimwe paichakati. Okay, for my vegetables, edutine sombe, ngai and fumbo. Those are vegetables. Then for starch, tine kwanga, ne plantain. Alright. Then for meat, tine salted fish, they call it bitoyo, and the other one they call it ambassador. I think no one would try ambassador. Yeah, it's nice. It's nice, isn't it? You have to Alright, try it. thank you very much, my sister. Ndikutsanangura ndamuyatso clarify zvinowanika kunoku nezvinonyatsoitika panapa zvakakosha izvozvo. Thank you very much. Thank you very much. Saka foods chipo chongoti foods ndakabva nacho. Alright. Ndanga ndikukudzosera mumashure mbejana. Chimboti explain robbery maitira makaita. Ivo zvavaiita like as I say ini ndandingori mumota ndirisa driver. Ivo se zvavaiita vaishandisa pfuti. Wangatona pfuti. Vanga vanadzo. Vaive nadzo. Takazongodziona dzakubuditsiwa pai mukoti. So ini ndyangu ndaingogariswa pasteering. Asi maitorwa mota zvotoita kutemba yekuti mwana akatanga maitizi. Vaiziva kuti sisi vanorova mota. Vaiziva kuti ndipoka. zvekutoti pari pamani yesi ndaizviti Tokyo. Alright. As a man is there with Tokyo. Why is Tokyo? Wepa money is. Ngoti hapana papa. Wait, saka wakomana vaisvika vakasvika wakaita sei? Wakapinda wakajamba gate wakaita sei? Vakapinda vakavhura gate vakabva kuti ivo vaiva neinformation yepapo vakasvika vakavhura gate vakapinda. Vapinda handizivi kuti vakavhura sei. Ndakazongona vakudzoka vakabata chisefa. Rimari already mota yaito idle ipapo chinzi tikangodzoka shamwari rovha watoita sei kutorwa pasi vakapinda vaka varongeka hazvi zvichiitika muZimbabwe unofunga kuti pamwe hazvisi kuitika. Alright, apa ndapanzwisisa dambonzwisisa experience yemukati. musari maenda mberi. Pane munhu wazoti akazotanga kuti anga akupenga kudi nombonzwa vamwe vanhu vachiti ukabatwa nemhosva nyepedzera kupenga wotoda kutoita kunge wakupenga kuti unzire tsitsudi like
aitopengere munhu wacho kana kuti kunyepedzera kupenga wakutonyepedzera but madhokta akazoti anopenga madhokta akazoti anopenga pakuti akazonzoti kwane mushini unoshandiswa kuti unopfekedzwa wotarisa kuti brain dzako everything nekuti dhokta aingokwanisa kuti okubvunza kuti unonzani utanga kutaura uchirasika donto anditi kunona okubvunza. So ivo madhoctors hatisi kuti vaishanda sei because ivo pakadzoka akanzi akupenga asi iye munhu achitobva ukoto toti ndapedza masports zvoti pane possibility yekuti panogona pakatoita foul play kumadhokta yekuti munhu atonzi akupenga ipapo manje anyatsozoti vakazvifambisa sei kana kuti iye zvaaita aiti tanga munhu anopenga kuti dhokta waitofunga kuti munhu anopenga because akatomboendeswa kunogara kune vanhu vanopenga kumulondolozi kunogara vanhu vanopenga saka iye pakati kuti unogara iko kuratidza kuti madhokta anga atoona kuti munhu ari kutoita sei ari kutopenga saka pa39 years azopindereka kuti iye pa39 years akanzanzi akapara mhosva achipenga arimo mukati mupengo haana kubuda unofanira kumborapwa kakuti usazodzokere kunopenga uzopare futi mhosva uchipenga saka kwamboita kana kagore uchinyepedzera kupenga usitanga kupora after gore kuti unzi haipenga because already ari kutosevha neimwe way yakatoshata pakuti imagine uri kugara nevanhu vanopenga usingapengi andikunoona saka apa zvakatoita hazvishandi but mumwe wacho sauchimidza mumwe wacho 2 hour ndo vakapiwa nemamwe macounts awo mamwe ndezongonzwa kuti vakatongwa 20 vakatongwa chichi but pamarobhari avaitwa pamasina medhera hanzi vaingorobha vachimwisa mawarning shots medha papasina kudawo havo kune dzimwe zvandisingazivo dzinogona dziripo bozi uine paine medhera unopiwa yara 80 kana life bozi wakapiwa 80 zvangofanira kuti life iwe wagara une kana kuti unoboti une 30 years wobva wapiwa kana kuti 80 ilife unomuda hama dzako dzese dzafa zina munhu aunonyatoziyana naye hey apakaipa white chimbotudza experience yemukati muri seiwo mukati mukati hamuiti mukati munorwadza environment yacho unongoona kuti uri mujeri uri mukati haufungi wega unofungirwa unongochifungirwa chaiko kutobata hendo yedhoo haubvumidzwi unovhurwa dhoo pinda unodzirwa zvekuita everything hamuiti imagine kuti mune muchinzi okay muri kugara muri 20 mugara muri 20 ndo mune toilet imomomo ndo mamunorara imomomo so hamuiti plus kona kujeri hakutongoiti vanhu ngavasaende kujeri ngavasapare mhosva kujeri hakuiti right ko event yaunorangarira iwo iri set yawakasangana mujeri chii chakaitika apa tiri munomamite but apa pasonyanya munoziva kuti pane zvimwe zvinoitika pakuti correctional handiti ZPCA Zimbabwe Prison and Correctional Services pane pamwe pekuti unoona kuti yes correctional but correctional haisi kunoona mbuya vese havasi vese correctional havasi vese inini event inondirwadza yakaitika ndiri mukati ndeyekuti ndakamboita cross navamwe mbuya mukati ndiri mujeri imomomo so vakatanga kundiomeserawo zvinhu vakambondiomesera zvinhu zvongoti kana kuti pavanhu unongonoti unongochingonangwa uriwe iwe hauna kudai so hauna kuita so like ndakamborarama kalife kanoti rwadze but that time zosvikawo ndazoendesawo nyaya yachi kumusoro kuti ndaudzwa kuti no tomburoti mutigadziso relationship inini nani nambuya ava then ikagadziriswawo tikasvika patatabo zvisingaiti ko chinhu chakakufadzawo panga wari mukati munhu anoti tingavava takambo chakandifadza ndechekuti 2024 ndakasarudzwawo kuenda kucook out
first ladies yema inmates, so ndikaita number 2. Alright, chichine chitikiro. Cookout competition techibika ma traditional dishes tanga tiri 23 ma contestants. Pa 23 ndikaita number 2 tabika ma dishes avanga vatipa first lady kuti tibikewo. Ndikabva ndawinawo ende tofarawo pakuti ndino link ore kutsvaga basa rekubika nekuti kubika ndo kwangu chaiko. Saka nechingopo reference yekuti ndakamboenda kucookout kwani kwa first lady. And minister we tourism wanga variko and everything. So apa ndakafara singaiti. Alright, but kana mchinga muri mukati ndanzwisa nyaya dzekunamata kuti mune mchinamata mchitsanya mchita same. But pane zvimwe zvinokwanisa kuitawo kana course yaunongochidawo zvanochidzidziswawo pana zvawakaitawo herewo. Zviriko but kungoti time yachona kwatanga tiri kushurugwi uku vanda kuita makosi vaita but chikoro chacho kuti anzi nditi chikoro changa chiripo anditi chanzi chikoro chiri hwawa zvazviri kuorganizwa kuti vana ma teachers agadziriswe aite sei awe but makosi ekusona ariko zve gardening zviriko but ini kwangu nanga ndiri based nandita zvekubika ndaitoshanda mukitchen tori kokoko saka ini kosi yangu yanga iri kubika but hanzi kana mchita zvekubika kuti mune mchipisa ichokwadi ichokwadi because ukasatodhila nemunhu wemukitchen ka hapana zvokupita ungavhisitirwa wako ungaita seka but pane masini asingapinde pavisit anowanikwa mukitchen tiwamuneminawo tetinawo kozi uchada mvura inopisa ka ndokwanisa kuzoti no pari busy pamoto ena undipikise ndikati pari busy saka tikangowiriranawo chingoito zvakanaka abo zvezviri bo. Alright, ko kana muri jeri nyaya dzatinombonzwawo dzinoitika dzekuti vasikana vanopedzisa kudana nawo vasikana sekunzwa kwati akangoito zvinoitika but kushurugwi atinombosangana nazvo pakuti shurugwi kana chinzi jeri rakazara tokwanisa kana 335 zvekuti museo medu matagara tekwanisa kana 311 12 zvinhu zvakadaro tinombosangana nazvo pashurugwi tinombosangana nazvo taikonzwa kuti hanzi zvinozokurira nawo mabhurugu amuri 11 ave musinganyaya plus futi unoona zvinoitika ndechekuti museo mamunogara muna landlord wemo anonzi self staff mutona landlord anenge akatopiwa chigaro chacho anenge ari ndilandlord wemomomo saka mukango zvakana zvokuti munoda kurwa kuita sei anokwanisa kurowa dho makuseni onoripota kuti vanhu vakadai so vaida kudai vakatukana vakaita sei vakadidi saka kana muchinge vadai maita seti panchimende yange yakaita se mairohwa maitiswa basa maita se unovapiwa zvinoenderana newewo zvinodhipenda pakuti kana maita zvokurovana vanga kudaidzira kuti no isusu hatichakurovei yacorrectional vanotora mapurisa movhurisirwa kesi yeassault muri mukati yatoimwe mhosva yaimwe mhosva futi because vakati kurohwa mwana ukazoti kuti inini handinzwi kurohwa handinzwi ndajaira kuita sei ndajaira kurohwa so zvimwe unokwanisa kupiwa punishment zvinoenderanawo nepunishment unokwanisa kupiwa punishment yacho haina kuchipa ka inenge isina kuchipa ukazonzi akana kuti iwo 1 week rese uri kuhuni uchitema 7 mabhara ehuni saka unoti kungogara hangu ndiri bho zvezviright asi wakamboitiswa punishment rekuhuni ndamboitiswa punishment dzangu mukitchen ndo maibuda nyaya dzangu so kunobvunzwawo zvichemo kuti zvichemo sadza riri kubikwa richibva here riri kuita sei handikuna so tatakanzitisira vanhu mvura yekugeza mvura yakambonetsawo ndobva pasimudzwa vanhu maoko vakati vari kupa mabhururu avo mvura dzinopisa dzekuita sei dzekugeza saka pane goshi yetu kuti kana ngonzi 7 days kuoniwa tikazonongokumbirawo chiregero tangoitawo 3 days tikanokumbira regero uchirohwa graft yakona zvekutamba kunorohwa basa zveshamwari kunorohwa basa kunorohwa kwete kunorohwa basa ndine mubvunzo ndinawo ko chii chakaitika chinotyisa chawakambosangana nacho mujeri ndanzwa kuti kune vamwe vanhu kuti unogona kutourawa neumwe munhu mujeri atotumwa adi kana kuti kuna vanhu vange vachibhula vanhu zviya zvekuvarova wambosanganawo nazvo mabhuli ariko but inini ndanomusangana nazvo pakuti ini asingatombosekereri inonzenzi
What do you mean now usingasekerere nonsense? Ndanga ndisiri friendly kumunhu wese. Ndingangoka kuti ne 1 or 2 vari vanhu vakuru vandaiwirana nawo vana mama vechikuru veve nekuti aizoti tiri vezera rimwe chete tinosvika pakujera notozoti uyu ane weakness yakati uyu ane weakness yakati uyu ane weakness yakati andikuona saka ndosangana ndisingadi kuti ndijera nevanhu vazhinji so ndengourana nevanhu vakuruwo plus chaindibhowa zvakandibhowa makuhwa kuna vanhu vane makuhwa unozoti ungakwanisa kugadzirwa kana nyaya yausingazive nyaya saka makuhwa anenge ari kundechi bozi makuhwa kazhinji kacho pane tavasangana vakadzi nyaya ndedzavarume uko kune musina nyaya dzevarume saka makuhwa anenge ari kunyeya vana mbuya kunzi zoti tokwanisa kudhiskasa kuti anaiwa zono mbuya ningire vaine uniform yakaunyana vazodididiti handiri kunoona ponoita nonoita sei anonovaudza itori bhosva yekudzoka nyaya mbuya unochifila kumapurisa munhu atanga kumhang'ara zvendiyariraitika same munhu aya anena unomhang'ara anenge angorichi anenge ari right saka ndo mhosva dzine dzinyanyopisa kudzemakuhwa sterei nekuti ndezvemakuhwa waniko une zvimatsono musewo hazvibvumidzwi reza hadzibvumidzwi zoti kana ndine reza yangu ndotofanira kutoiviga pekuti haibatwi ikatobatwa ichi imhosva saka vaiti vanenge vachiti munoshevha nei reza munoda kushandisa kushevha ndini mareza unokwanisa kuti uri uda kuitako uda kudzora kana kwakwa nemascrubs uda kudzora trousi rako uchicheka uchiita sesei handiti ari mashaving 6 anogara kudispensary ndokwamunoita sei kwamunoenda kunotora so unokwanisa kunoka personal tsono kako ukadiko kwaunoti akandekanguwo hembe yangu ikabvaruka ndongosono apa pangu pakadai so umwe anokwanisa kuti unongokumhang'ara kuti ane tsono ane reza chichi nekuti vamwe vanenge vachidhirova nawo matatu imomomo saka ndosazvisingadiwiwo nokuti vamwe vakarwa vanokwanisa kubayana asi iwewo kwaungauri kwakuine vanhu vangwane makuhwa kwakatotongerwa malife njeu yangenaangori malighters makore anga ariko vanga varipo vane ma15 years alright but mhosva yakakushamisa iyo yakanzwa yange yaparwo nemumwe munhu ikoko ingere chini mhosva yakandishambisa ndeyavamwe madha so vakabuda vachinzi vadya muzukuru wavo iri yemedha ndeyakandityisa anzi wadya sei ko kutaura kwavo vaiti imhepo yanga yavabata vaida kuita mari kumaini so vakapa muzukuru piritsi regonzo vakamucheka chipisi chiapapa ndobva vadya chikaramba kudzika vakakanda karasa chinzi n'anga yavo ndo yanga yavaudza izvozvo hai zvakandityisa zvokuti vanoti boti tivenge vana mbuya but havangu handivavengi hangu hei hamukuinzwere babanya samunhu mwana yakatofa mwana akafa chifungo kuti munhu akadaro unongochigara naye semurufu magesi anomboenda zvememurima unozobudza kuti ko akazondidyawo mune zimbabwe tiri panapana Unruly Rossey kuti timbonzwisise hedu zvakasangana nazvo ari mujeri so that vamwe vanoziva zvinenge zviriko kuti ma1 saka ine advice yainayo angada kudzoo vasikana vezera rako vari panze ndichada kuudza munhu wese nekuti majeri varume variko kuti kutuka munhu chaiko itori mhosva techimbonzwa social media kuti kuna vanotuka vamwe vanodidi imhosva ungoti havazizivi itori mhosva imhosva hombe chaiyo plus usimbe ini chichanganisa kujeri usimbe guys ngadzidze kushanda tizvishandire because nyange ukati uri kushanda uchiwana hako kana kuti alright $3 a day yakawanda pakuti kujeri unozogumisira kushanda apa usikuhora kana mari uchishanda zvitori wesi zviri serious zvitori zvisingaiti chaiko so tongoudza vanhu kuti ngatishandei tidye cheziya again munhu just be good ngorarama zvakanaka uchingowirirana nevamwe nekuti unokwanisa kuti awira nevamwe unokwanisa kana kufomerwa nyaya ndikunoona urimo momo so chimwe chinhu futi chanda kuadvisa vanhu vechidiki nyange vakuru madrugs ngatisei madrugs because ukashaya mari yemadrugs uchaita seuchaba
kana waba uchazobatwa wabatwa vanopinda mujeri wakamabata futi bati plus ndine futi chandandakanganwa kudzai ndine program yemwe ndakanyora ndiri mujeri fighting against crime. I want to live a free crime life, free crime country. And so zvanenge ndichita tenchita mashoti tichitaura zvinhu zvakamhosva dzandakasangana nadzo dziri mumujeri kuti dzinoparwa sei handiti zvafana mamedha kwanisa kuita medha DJ maona mukadzi wenyu ane munhu mutadza kucontrola hasha kokurova munhu otokandwa pai mujeri so mhosva dzinoparika nenzira dzakasiyana siyana so ndichange ndichiita macrime awareness campaign chidzidzisana kuti mhosva dzinoparika sei tinodzi avoida sei futi nezvinhu zvindakazvinyora ndiri mujeri. I think idiri zvokuti kana muchinge makuzviita munongotudzawo toya tokavha toudzawo vanhu kuzvinhu zvita se zvamune muchidzidzisa vanhu sure kuti hatingamborwadziwi kuti tuye wait ndemubvunzo ndinawo ainoti kujeri kuno inzvimbo isiri bhom saka zvinhu zvakaita semapedzi machiminji zvavanawo sei izvi munopiwa umomo here kana hama dzako dzinofanira kuigira? Aiwa mapedzi akazara dona wese angofunga kuti ala unodonata kujeri vanongotora mapedzi and of which iro jeri pacharo rinototengerawo vanhu mapedzi so haisi crisis iyo chingatodiwo vanhu vanenge vasiwo zvinonaka utora madhona yanga wamboone zvinhu zvinonaka magunanzi vanhu vambotavirira vambouye nezvinhu zvinonaka vanhu vambotyayo aiwa ukaziva zvinonaka rave jeri aiwa zvinongowaniko apo neapo nekuti hazvibatsiri kuti muramba muchidonata mapedzi already kana kune 5,000 mapedzi angoriko ko amauya nawo muda kuti aende pai inofundzisa kwandakaita jere jere ndorongoti ungorarama unyatsoziva mhosva yako ugadzirisike urimo zvekuzonakirwa environment manje environment ndio inotongokudza kuti environment inokudzidzisa there's no price to freedom guys freedom yakakosha freedom aindoibatisisa freedom yakakosha already ngatiti wabuda kudai so like urumbosanganawo nezvinhu zvakaita sestigma here zvokuti vanhu vanga vari panzewo vachikuona vari kukutambirawo here une shamwari here kana vanhu vemuraini menyuwo like zvirongofamba sei how's the experience after wabuda? Alright usati wapindura mubvunzo wane nguva yakareba sei wabuda? Ndisati ndatokwanisa mwedzi. Usitokwanisa mwedzi? Asi anofanira kutekera chikeni ndikwanisa mwedzi. Asi ndakwanisa mwedzi. Kana chimwe chinonaka timaguna timaguna ndinokuda nhasi titu. Ngati chi zvaupfudzirayo tokuti inini ndikubochida. Magunanzi ari magunanzi kutora chokwadi DJ munoona kuti chi kujeni tiri kubika tiri kudya andimuna mukamonitengera milkshake yeMKFC aiwapo kaisa ndagadzira pateni. One thing I've noticed but atichita this one munhu atiri kutaura naye asi munhu yakasara you can even hear English kuti aiwa munhu andoziva kuti masinsini aivada chero skini ndokuradza kuti ndofana kutsvaga pana KFC ndimbokutekera milkshake oboyazo saka ndoti magunanzi vatatu vaigirwa vari kujerera aiwa vakafanira kuti zvinhu zvinenge dovi rakakosha dovi rariya rakakosha singaiti maputi majigizi zvakakosha because munhu ukwanisa kuti wabva kubasa kana wakunda basa nditi unomwa tii nechingwa ko muri kushanda kubasa kupi rujeni kubasa chaiko garden kana uchishanda kugarden wakutobuda kuenda kugarden matoita zvinhu zvegarden wanoshanda kuhuni wakutobuda makutoenda kuhuni kwenyu ikoko kuna anoshanda kucreshi mabasa akasiyana siyana munhu amusika kuna munhu anoswera akagara kujera zviti unoswera uri pabasa unoswera uri pabasa saka pano pachidiwo chinhu chekuti munhu anozombotsengawo kuti mamanchizi apedza kutsenga owawo mvura kachiri maguna tisinoti vanhu vaendesa vanhu machikenini chichi aiwawo timamanchiziwo vanhu vanongofara vanhu vanofara tongoti munhu angofilo zvoti kana munhu achivhura bhaketi rake uko unochengeta zvinhu mubhaketi achivhura bhaketi rake ari vasi vese vanowana ndinoona mumwe munhu anokwanisa kutoshandisirwa maputi iwayaya kunzi wachamainfo mangu saka at least akapiwawo zviri zvakewo unoona anokwanisa kufara oita sei ombochyawo.
amene kuwakadzi zvako pandambonzwa kuti kuvarume mogo itori transaction yakatoipa yangofane mari yekuti panoitwa transaction yemogo. Uko hakuna mukadzi anopita mogo. Saka imi maishandisa chiyo like nditiro chakati ndizokuitiro chakati nditiro chakati because kuvarume ndingonzi asha ndichakuachira ndokupuwa mogo kana ndichakuitira zvakadaiwo ndokupuwa mogo nekuti mogo inenge ishandiswa securrency. Ubata Meek inoshandiswa securrency yekuti ndokupuwa mogo then iwewe wondiitira zvakati wondiitira zvakati nondiita zvakati wondisirawo nyama kana vakadzi maishandisawo chini. Kuvakadzi uko sipo chaiyo nekuti vakadzi vari mujeri havasi vasikana sesu vane vana kwamuzoti ndiwa chiro ndokupawo sipo yekugesa ndokupawo half bar ndokupa anounganidza zvinhu izvozvozvo ozokwanisa kutumira kupi kumba. Isuso mukicheni ndopane tikaonawo nyama titozoti apane makastoma angu andotozototi uyu ada nyama totozototi uyu anonetsa uyu kudhila naye rega ndiite sei ndidhile neuyu. But sewe munhu aishanda mukitchen chikafu chekujere chaiyo chiri sei like chinonaka here kana kuti ndezvokungoti vanhu asafe? Munotibika sei boy? Ndichikompeya nekuchikurubi kwandaive ndiri neshurugwi. Chikurubi chikafu mabikirwa chinoitwa unonzi chikafu chinobikirwa vanhu vakawandisa chechinamira zvakanaka asi pashurugwi apapo taibata spunu chaitotestwa kunyasa kuoneka kunzi zvinhu zvese madomasi kana iri beef ngaikangwe sekumba. Chikafu chekushurugwi asi maprison ese shurugwi. I've been to Kwekwe pandakaenda kucookout competition chikafu chaipiwa ipapo chachisingaiti chekushurugwi chikafu bo pashurugwi maikanga bozi vanhu vachona vashoma plus uko unozonzi munhu farira basa rako raunoshanda pakutoinino zvekubika ndo zvangu saka ndaitoita make sure kuti genbikire vanhu vafare ende vakarwadziwa kuti ndakubuda cheni. Wauda kutokuchengeranga vakarwadziwa ndani zvavataura zvikona munhu wese akasunga nekangoti andinzise kushuruga hama dzangu right uchanochidya chikafu ka but uchachidya nemuseredzeri kushurugwi washanda kushurugwi kunoshanda shurugwi inini I think ka kuti majeri ese achitonge shurugwi anditi ka vanhu munobuda mabho bo munobuda makuteerera makuteerera singaiti. Right, ko relationship life manje pachiri payo sakunonziwa iwewe hausati hauna mukuwane 4 years usina mukomana hausatowa naye very single and not searching handisi kumanyanya vambozorora plus pakuti unoona kuti imwe stigma imwe unokwanisa kuwana anditi unokwanisa kuiwana kubva kune mufeso wako watoona mufesi ndatoona mufeso wangu bobo zvakanaka then tongonetsana akwanzoti achibhanditi ndochakakuwandira chichi kana kwakuti ndakunda murelationship ndongoda munhu anongonzwisisa zvinhu zvazviri plus anongondida despite my past because hanichararami mupast ndamulaife imwe nyowani. Alright. Pane mubvunzo wabvunzwa nawo ndifunga nyaya kuti ndaisakangwa nyaya pakati hauna zvadzopindura mubvunzo wangu achinzoni izvozvizvi wadzoka kumba onge une less than a month andika but haususangane nevanhu anonge achitaurawo zvimwe vachitaura kukushora kuita sese kana vachindishora kana vachinditaura vari kutaura behind my back plus again inini hangu handisi munhu wemuraini kana nditori padheni ndinge ndiri mumba stigma hombe yandaitochika ndeyekufamily kuti pamwe family ichaita sei chata but family yangu kana ini kutongondida nditika imimo DJ Sparks muchitongoyewo ndifarirawo ka azvese bo plus kuchechi futi ka ndakagamuchirwa muchechi zvakanakisisa endotofarirwa kuchechi zvisingatoiti. Right, but your life yako church life yako yange iri strong before kati akazotosimba apa makutsanya nekunamata kune mukati before yange yakasheka maisaenda kuchechi ndisingachaendi asi vanhu vekumba havaindienderawo kuchechi asi inini personally ndanga ndisingachaendi so pandakangobuda ndikazviudza kuti ndafanira ndiende kuchechi ndakuendawo kuchechi hazvese zviri kufamba mwene chechi kupi
ndinopinda Christian Reviewed Ministries ya Prophet Israel Edward Chinyunyu. Alright. Aiwa. Amene Meek uchine mubvunzo ere yawinayo ina think mubvunzo yese yanga ndinayo. Ina hangu ndingori panyaya relationship awazongobuda hangu ndarora autori baby boy. Zote vanhu vari kutoona iyi baby nyama ere. Amana. Chakutaya zviva baby manyama ere. Chero skin yacho uchiona ndoona kuti Ndio ndakari kitchen. Aisaenda kuhuni. But inangu from mataura taita before off camera neti on set andika ndatoda kuti baby boy. Kungoti ndakangoita involved nevanhu vasiyo. Izvozvo handisati ndatoone shamwari. Shamwari dzangu vafana vangu ari form 3 neari grade 1. Alright. So ndo shamwari dzangu chaidzo friend dzangu. Ndo shamwari dzangu idzodzo. Ende haiwa amana kana pena ari serious. ari serious. Apa tadzokorodza pekuti serious. Uyu mwana uyu boy. Asi tatomone shamwari. Ende shamwari achadzire bhodzi dzanga inadzo dzacho dzakamurasisa dzina kumboenda nomuona. So chatoshamisika vakutondiona ende vatondiona kudai handiti vachitanga kunditsvaga ndingona saka musanditsvage please. Ndikaenda vaudza kuti havasanditsvage havo. Uri boy. Ndiri boy. Ndadzidza hangu something this podcast and I hope kuti it will be a lesson kuvanhu vakapinda mujeri vakabuda kana vachirimo ameno kuti jeri kuonekwa TV. TV inoonekwa. Vakambokwanisa ndawo paYouTube wakaona iyi kana wasati wapinda mujeri iwo wakazodii ndoda kuti wangodzidza from musikana uyu nokuti uyu munhu anoratidza kuti she learned a lesson and akabuda nepositive mind kuti hai ndoda kutora this direction with my life and I think kuti ndiyo the main purpose yejeri kuti kana munhu apinda mujeri ngaabude achiziva zvauda kuzoita neupenyu hwake and akwanisawo kuve munhu anove accommodated necommunity and wangu wakapenga. And I like your mindset, I like the way you are attacking life and unosvika kure zvoti handi mbokunzoita zvemusic. You still pursuing your music career? Ndakutotangidza. Wakaipa. Ndakutotangidza. Apa chimbotoero chakapela kana 1. Chakapela kana 1. But ndiri bad gangster run girl. Ngoma ndomanya without friend vapedzera vese my enemies that clear ndoputisa ngoma kunge nuclear. Andikazowanza vazowanza. Njero wakanyora nziyo dzakawanda ka. Dziripo. So I think Meek izotofana kuita pa next matrending tofana kuminvite futhi then obambo troera mangoma obambo troera mangoma but inini hangu I wish you the best. Ini ndiri munhu hangu asingajaji vanhu based on zvinhu zvawakamboita kumashure because nditono zvangu zvandakaita kumashure zvekuti handitodi kuzvinzwa nezvazvo izvezvizvi ndotozvati zvakatopfuura. I wish you the best. Ramba muchirova mangoma. I'm sure kuti munofara zvekubika. Ndine maproducts angu futi handichabuditsa zvekare. Alright. Ma-dishwashing liquids, ma-bleach, ma-toilet cleaner ayaya, ma-pine gel. Makazvidzidzira zvese mukusaidu kuzisanganisa zvese zviri kuuya mai manje kuya tite diri 1 ka tongoita 1 product atonotanga kupusha tese tichitamari tese yakanaka partnership nditoida nditoida because ini ndinotorova zvese mongotenga ndokoti tenga ma-ingredients aya packaging motsvaga label renyu toita tese diri ndotanga kumaketa sine I'm sure muri eZimbabwe yobva kutotase kutosapota zvatete chiita ma-quality products zvekutodaro I think tofana kumboita diri 1 tomboita 1 chinja tichifamba tichitengesawo chatichitengesera vanhu. Thank you very much. Amene mungatokudza ani kuti chika mune Zimbabwe anything chamungatokudza mune Zimbabwe before we close? Ndoda kuudzawo vane hama dziri maprisons kuti musarase vanhu, there is life after prison. Ini ndakagara 4 years izvozvi ndabuda and society yozvikare kana mukanzwa kuti munhu abuda mujeri musabva mati mwapfudzana nemunhu kandomhanya kubata homwe. No asisizvo. tatochinjawo uko kwatakabva uko kuchikoro unoziya kucollege plus uko kunorayirwa munhu atiti ndivana mbuya nanasekuru. Mbuya vanoita sei? Vanorayira muzukuru. Saka takabva kunogadziriswa. Saka chingotiwo tideiwo
ma-ex inmates mosapotawo zvinhu zvatinenge tichitawo again chingoti stay away from crime. nangwa mashuka angu ekupedzisira kwaari rangu usazvitarisire pasi isi tatopara dzimwe mhosva dzoti dai takasungwa bara tinazongobata saka munhu wese anewo zvapfuura nazvo. inini ndoona ngonangoendawo hangu from zvataurwa naMeek. Just believe in yourself. Usadonedzwe confidence nevanhu waiziya vanhu vazhinji titone mhosva dzekutoti dzakadai yatotaurwa pamwe pakaipa tinoedu va7 years tirimo mukati vazhinji vedu vamwe vakutoona patode marepi ukoti vanhu vacho vakarepa vana zodoripota unakonakana ma18 years 20 years. Saka ziva kuti unofanira kungobheliva mauri utongoita yauri kuita hapana. Then vanhu vari kuonawo kana paina vari kuona this interview inokuti mune hama dzenyu dzakabuda mujeri dzamunogara nadzo kumarani kwenyu chingodzidaiwo because makasadzida dzinoda kufunga kuti mukati muri better dzakafunga kuti afuti mhosva. Saka chingodzidai nemwoyo wese modzititawo zvakanaka zvekuti vanonyatsoona kuti panze inzvimbo yakanaka yekuti inogarika pane mukati. Ngatitite hama dzedu neshamwari dzedu zvakanaka. Ndo mashoko angu andinawo inini hangu kumhuri yeZimbabwe nekwauri Unruly. Meek ndiwapedzisa kutaurandika. Saka anyway, thank you very much nekuramba muchingoona mashows atitichiita panapa. Zuva ranhasi muri kuona takachena singaite takachena musikana tabva tangomupfekedza the pyramid restaurant and bar. Saka tichibva panapa vanomutengera magunanzi saka guys munofanira kuzomboya panapa mombocooler down. Muri kuona kuti panapa panzvimbo patori bo pyramid restaurant ndipane chikafu chiri bo pane zvinhu zvese zviri on point. Sofa racho baba kana sofa racho kana sofa racho even everything zvakaitwa munomu mafeni tingozvotoida na Sparks tikudikitira pakuti malaitsi atakakatitocha but pasina malaitsi mukutotonhorera chaizvo. Munofanira kuya kuna vanoda kuzobvunza ndepapi patiri panapa. Ndafunga uchipinda muna ED road ndeye Enterprise urimo momo ukasvika paDavid Livingstone it's opposite David Livingstone panext anzati kuchi security. Let me check. Rooster Security. Rooster Security opposite Rooster Security ndobva ngosvika ipapo bva vatongopaonawo pakarongeka singaite. Ndapafarira inini zvekuti ndopanochapota nzvimboyo panapa ndakakula down nzvimbo kamari dzangu pano pari boss singaite. Don't forget to subscribe, like and share. With that, we are out.